Didn't I tell you, Coco? Tinyatsonzwisisa. Tingopedza tiri racho. Gaiti vitangotuka munhu wacho palive zvipere zvingatinetsa izvi. Nokuti ungaramba chingojairirwa every day. Kungomutsondokota wakawa. Nokuti ukaramba uchinyararaka. Yeah. Oh, okay. Anyway. All right. Guys, nhasi handisida kudzorwa guys, musandidzore. Regai ndipedze shungu dzangu, musandidzore. Handisida zvokudzorwa guys, musandidzore. Dedzanai, handisi kuda kudzorwa, mirai ndipedze shungu. Dedzanai guys. Hello, Evangelist Deborah, muri sima sera sei? Because I want my train and kids. Hamungandibvarurika basa aiwa makwenyu manyanyisa guys katingopedza game racho panapa ndoti zvipere. Munozokumbira regere kuma diary later. All right, sharp. Guys, hanzi musatukani ba. Aiwa guys, zvimwe zvinozonyanya guys kuramba kanyarana noku unanonyanya kupinda strike inombopota uchidairawo. Ka1 chete anditika ka1. So guys, itai muchidedza vamwe tida kuti tingoti wangu nyaya because ndane time. Danita. Guys, share live mudedze vamwe, share live mudedze vamwe. Street live naye zvinozonyanya sikana, naye street live nungundo shwa kana ndakati ndoda kuzvinyararira chacho tikana ndorama chingojairirwa wonchoti zvikwa ndakanyararira. Amoni tungoprovoke wakuzoita here guys. Kungoprovoke wakunozonyanya guys. Handimaona. Right, maita here guys. Itai fast tisvike kuma anzi technical maunduko. Ndisinga sendra nziskiti here. Sendra ndichakutega muningi wangu mpoto chimira neni. Because zvingandijera noti vangachita matech team inde ndisina tech team ndechizvimirira ndiri 1 saka zvinonetsa guys ngatifambe tisvike pa 350 dedzai vamwe guys tisvike pa 350 ndinenge ndauya nayo dedzai vamwe tisvike pa 350 iwe kuti skiti zveshua naye asikana kuna skiti yakadaro neni Judy muri sei maswera sei fambai guys tasvika pa 276 mainaijeo esnat tsikama Mainaijeo esnat muradzi tsikama. Right, tava pa 300, tasara ne 50. Tava 305. Makachawira uri sei? Tava 310, hande. 316, hande. Share live muredza 320, hande. Tasara ne 30. Mera sokori sei. Hanzi kuchena. Ndrobva unotengesa supu sha. Hanzi muda kuseka simero. Either usada ndiprovoke. Either maro ikwana. Usada ndiprovoke either tsikama. Don't provoke me. Nasi ndakadya zvisingadyiwi. Don't provoke me. Masvosve ndinotoburitsisa vanhu. Ina ndibudi masvosve ndinotoburitsisa masvosve ndini. Kunga ndotepe kubuda masvosve. Ndiburitsi masvosve nemunhu ini. Ndivhundukizve mutsindo webete ungovhunduka. Ndinotoburitsa masvosve evanhu ndini. Ndida kuita example wokuti vanhu vatsikana. Right guys, masikira sei? Ndanzi ndoda kumhorisa here kana ndongopinda panyaya yangu. Masikira sei koma mukasei naimi? Muri sei kwamuri ikoko? Aiwa ndiri right. Muchona ndaya kudai so guys. Ndamboya ndakatsamwa pekutanga. Handi muri kunzwa. Ndamboya ndakatsamwa asi kuti ndakusekerera nekuda kwemacomments enyu. Ndakusekerera guys nekuda kwemacomments enyu. Tatove ku 380.
handiti maona munondifadza mani ndikakukona ndo wakusekerera ndonzwa kuda kusekerera kunzwa kuda kufarira kunzwa kuda kunanzvai kuda kunzwa kukurumai handitika nokuti muri vanhu vakanaka chaizvo guys muri sei kwemi guys right tauya panapa sandibonani ninjani kumativi mana enyika uku aiwa ndakwigira inyaya yakanaka guys sorry zvenyu guys handina kuya live kutukana nemunhu guys ndandina kuya live kuzotukana nevanhu guys nandichatukana nevanhu mozviziva mungwana ndauya chero risidhee rangu relive ka panenge pane zviri important zvinenge zviri kuitika ipapo handitika so aino kuti pari kupinda mama Deborah manje but ndavakumbira kuti vambotimirei handitika and then mumbonzwa zvandinazvo panapa ndiuye palive nemusi Tuesday but ndangoanza I think it's a skit ndosaka ndakuti kwana iwana mai esinatidzika mai mucomment section umu right saka ndauya pano kudai so guys ndine vaenzi vandinavo panapa ndoda kuti muone handiti izvi zvinoshamisa izvi guys zvinoshamisa izvi munoziva kuti guys I always tell you kuti handina munhu anouya kumba kwangu handina munhu andopinza mumba mangu handizivo kuti mwari chiteka havambokutumiri nyoka kuti ipinde mumba mako I believe that havambokutumiri munhu wemakona nemi kana makubuda munochotera screenshot yemumba mangu menda nayo No. handiti takutya vanhu mazono kana vakangouya kumba kunotora mascreenshot vakazva panogara notora nenhamba voda kuti zvizare Facebook saka inango kutrasta iyu right saka ndauya nevisitor guys yandinayo panapa let's see this visitor here ndine visitor yatinayo panapa handisi zati muri kuvaona here but handisi kukuona ikuno hamusi kubuda muri kubudikira here kuku iri kuti find face amene kuti find face inofamba sei apa kunokuye kubuda zvakanaka aiwa saka ndo uyai mugara apa Alright. I think ndo zviri best tumela likai guys nasi mobva mukoma moboys muri sei Handi right SIS MELLY muri right. ndina mukoma moboys panopamba nhasi vedu we ndina mukoma moboys andauya nawo mukoma moboys mvura yangu yezvitunha maine kwandakadii ndauya nedrum pane drum remvura yezvitunha apapo tatoya nedrum resi rakatokwana aiwa ndafara kukuona ipamba pangu nhasi mukoma hanzi havasi kubuda aiwa vabuda panapa handiti saka drum rangu kana mauya naro bholati ndatokwigirai nezvimwe zvitunha futi kune zvitunha zvacho ndauya nazvo saka zvitunha ndoisa pai zvitunha ndoisa pai mudeep freezer zvoita mudeep freezer aiwa toisa mudeep freezer hanzi asi kuonekwa aiwa ava mukoma moboys ava mukoma moboys ava handisi munyatsovaona here ndise foni apa munyatsotiona tese zvakanaka yaha I think this will work yes just like this so that you can actually see us tisu nhasi mukoma moboys kwakambonzi kwaitodananaka muziya vakanyora vakanditumira screenshot rachona ndakaseka zvako ndakangoti vanenge vasadaro hanzi tiri kudanana hanzi muri benten wangu imi ndozvavaitaura kuti nhasi benten taita live mukoma moboys harisi shure here rekuti masvika kumba kwaSIS MELLY no SIS MELLY thank you very much for the warm welcome ndafara kusvika pane ino nzvimbo mandigashira zvakanaka and the place is very beautiful musadaro mondiroyesa mondiwa nemasvosve ina handina chekunyepa mukoma moboys musati the place is beautiful indorarama nokubika supu saka supu inozotenga ire beautiful musanyepa imi ndaona kubva kweso musanyepe no ndazvionera ndega makuriro akaita imba yenyu the outside swimming pool iripo peisapo panze apa and ndangozvionera ndega handiti vada kutaura zvavo ngavataure zvavo but the truth of the matter mwari akakuropafadzai the place is very beautiful I don't even know kuti yakakura sei kuti marooms mamwe mudenga umu but anzi ndikuchengetera murungu ka murungu achazoya chindidzinga vanhu ngavazivi maone pana ndikutadzai kuti mapepa imba yakamira sei ndaona matitle deeds achona mapapers achona this really inspire and uplift many people seeing a foreign national ari munyika yakadai achikwanisa kunge ane mapapers ake kugara panzvimbo yakanaka zvinhu zvatinokurudzirawo kuti dai tashanda zvine simba in a foreign land and so on right so guys ndauya panapa ndauya zvikuru sei vari muSA Botswana vari muAfrican countries we have been waiting for this time and day kuti tikwanise kukuudzai zvinhu zvaibikwa kuseri so ini ndandakumhanya kuya palive zvangu ndosaka vazhinji venyu vaindinga kumawhatsapp kuti SIS MELLY nchiti aiwa imbomirai imi mazvinzwa kufacebook ndichazokuudzai kana zvadi zvauya so tatine meeting wedu watatinawo nhasi kuno kwanditi finalizing funeral save parlor ye Great Hope
anditika inove Great Hope inove yakatangwa nani namukoma MOREBOYS ndo CEO vecompany. Sisi Melly vamuri kuona vakagara panapa, maybe moda kuti muvaudze mimi kuti mangwana asazoita makuwa. Aiyo MOREBOYS kuzonzi kuita makuwa ndakanyepa. Zvakaoma. Right, Sisi Melly vari panapa. Sisi Melly vari panapa kudai so vari shareholder anditika with this company yavhurwa iyi anditika Great Hope anditi funeral services. So chinangwa chedu ndechekukusevhai guys kuti mukwanise kunge muchibatsirikana kana tiri kuma foreign lands atiri kuti mukwanise kuita musangoramba nemuchirarama nema hand outs ekuti kana ukafawo kumhanya kutega ndekwa Sisi Melly ndinokumbira donation vanhu vadonate. You should know guys kuti vanhu vanenge vachidonate ava na ivo vane mafamilies avo vane macommitments avo vane mafamilies avo. Sometimes unoona vanhu vasina mari kudiaries kuchitonzi hatina mari kana tichitofungira vanhu then wobva wati vakaramba kundibatsira kudiaries wakutifambisa zita, of which that's not it. Right, so this now Great Hope funeral services andauya nayo nhasi funeral services yakanangana nemaZimbabweans ese anogara kunyika dzemuno muAfrica presently anditika. Right, saka tiri kuda kuti vedu weka as little as all right, tatsokerai papo. I just want to emphasize one point kuti I believe that as men it is our responsibility to empower women. Women, they play a major role in our society, in the community and etc. So ndakaona Sisi Melly kuti munhu anoshandikana zvakanaka and pavakabva kumvenge vachitanga diaries chinangwa chavo chachiri chekuti vanhu vabatsirikane varume vakadzi and etc. Initially yainzi ndevakadzi diaries but yakazomuvha ndobva yakwanisa kuaccommodate everyone. Saka Sisi Melly, she's a shareholder in where company known as Great Hope yatakavhura about last year and so on. And it's not a secret that she has done a lot to help the community, the Zimbabwean community, nevanhu vakangosiyana. Saka it's also our reward for the excellent job that she is doing kuti tishande nawo pamwe chete in this project here, Great Hope. Saka she'll be part of us and she's also going to spearhead on the marketing side and you see her more oftenly very more involved mukurwana kweorganization kwecompany yedu. Right, yeah. So yeah guys, ndo zvamanzwa vachitaura izvi musazoti ndikunyepa nditika ndati ndana mashares angu ikoko ndawo mashares angu chirakaita 15-20 ndeangu handikwereti ndeangu mandika mugara masiva. Right, saka mukoma MOREBOYS toda kuti tichipinda mudetail Great Hope Foundation anditi kuvanhu vari muSouth Africa nokuti neta inini specifically sometimes ndinoshaya maanswers because sezvandaikuudza ndogara ndichikudzai pamaconference meeting atinoita kuti ndinomboita sometimes 4 calls per day dzevanhu vanenge vachida kubatsirwa nediaries. Ndinenge ndisisina answer ende zviri kuuya kuinbox kwangu kuti vanhu vese avari fondi vapindura kuti chipo ndisingadi handisi munhu ari rude ndisingadi kusaunda rude kuvanhu kuti hatisi kukwanisa kubatsira because kunotori nevamwe vatouyawo zvikazodai plus itaichi ndinotaura pamalive itai mafuneral policies but people they don't listen. So iya tavavigirai we try to tiite mapackages anoenderana nemunhu zvaunokwanisa iwewe handiti. Saka ndinoda kuti mutsanangure mukoma MOREBOYS zvikuru sei papackage yediary because inisa shareholder I brought this idea kuti ngapaitwe package yediary iyi uchitojoina inotonzi diaries package ndeyako iwe mudiary uri pano wakatitarisa nevamwe vasipo handitika ipackage inotonzi yemadiaries handitika yekuti inoenderana nemari yaunenge unayo haiwanikwi haipiwi munhu wese. Saka ione kuchibhadhira mari lese uri pano handika chinenge chaitika tinotamba newe pano you come to me handika and then we tobatsirwa zvakanaka bhodhi yoenda kumba kana toendeserwa bhodhi dzako dzinenge dzichida kuenda kumba handitika. Saka tisanangurire kuma MOREBOYS zvikuru ngatitange nediaries iningikiri package inenge yakamira sei. Okay, saka zvavataura Sisi Melly kuti the idea tine mapackages akasiyana madiaries ndo patikaona kuti tiri kuwana pataita mafuneral repatriation under company inonzi Munets Funerals. Saka takaona kuti maclients mazhinji aiuya kwatiri aibva through diaries vachiti ndafirwa ndine dambudziko ndimai kuZimbabwe and so on. Ndosaka takabva tadesigna takati product iyi inenge ichinzi diaries even if muchaona paapplication form inenge yakatonyorwa kunzi diaries makaona pacertificate membership certificate inenge yakatonyorwa kunzi diaries.
saka chinangwa chayo ndechekuti zvatiri kuda ndezvekuti mudiaries wese akwanise kubenefita from this policy. And I want to clarify kuti hazvina basa kuti une policy kunyaradzo. Okay. Hold on. Satakangana pane mubvunzo wabvunzwa uyu namukoma Itai Chiwanga. Hanzi ku UK munokavha here. All right. Saka tiri kupinda munyika dzakasiyana siyana. We are going to do my announcement as soon as possible. Especially to the Zimbabwean community in the UK. I've already engaged my business advisors that they are busy with the paperwork, registration and etc. So it's a work in progress. We've paid them a lot of money, more than 100K for consultation. Kuti make sure kuti we are tabata na taita zvinhu pamutemo. Saka UK we are coming. The paperwork is already in progress. And then, but even if you are in UK at the moment, you've got a brother or you've got a sister in South Africa, Zimbabwe, you can still cover them at the moment. Yes. Right. So, vari ku UK vese, right? Imimi yenyu yakanangana nemi muchiri ku UK, we are still in process of trying to do that. And never mind, don't mind me pandinoya ndichitaura zvemamwe ma-funeral services, guys. Understand kuti inenge iri endorsement. Somebody comes and say, market my product. And I charge you, and when you product yako, ndongo marketer. Azvicharevi kuti nokuti kwave ne Great Hope Funeral services yatina yopana papa. SIS MELLY na yavari shareholder namkoma MOREBOYS. Hakuchauiva nanengwa chienda ma endorsement avo zvema funeral what. Vanongoyawo, ndongo chargeawo, ndodlawa ndokurama kwangu. No problem, SIS MELLY. I have problem now, so for now. But in future, just Farisa. But just Farisa. I will piss job. Just Farisa. Piss job. Just Farisa. Piss job. Guy di baba me basa. Imakafika sutuan. Sina di baba me basa. Saka the product ya wataura SIS MELLY diaries. Taka kwanza kugadzira premium yayo. Ndio patango isa for 99 rand per month. For this 99 rand per month, it covers kuti main member kana akarorwa nemurume, number 2 kana mune vana up to 6 children, which means the premium inenge ichikava vanhu 8. Mai unatoke ngatitange mai baba nevana 6 anditi muri 8 munongobhadhara premium 99 rands per month. Ndio product yachona yatakadesignera for my diaries. Come on guys, it's 99 rand. 8 people, 99 rand, less than 100 rand per month. Yes. Kwa kubhadharira vanhu 8 pa premium diaries. This is the best package ever because ndeyenyu yandakanegotiatera imimi ma diaries kuna CEO antimoona kuti muite chi paite a package yakadai so for my diaries because we see a lot of you guys are struggling in SA and it. So 99, you can't tell me guys kuti 99 rand kubva musi wa 1 kusvika musi wa 30 ungashaya 100 rand. Azvigoni. Zviri nani uye kuzochema pano. I'm repeating this again. Zviri nani uise post kuti anyway mwedzi uno ndokumbirawo anondibhadharirawo chi funeral policy yangu 100 rand. Zvandiomera. Kana neni will be very much glad kuti nditore last cent rand ndinaro ndikubhadharire because uri kukumbira chinhu chine musoro. Pane kuti unditi ndokumbirawo kekire kuti ndinoda kuita birthday. I would rather give you that 100 rand kuti bhadhara because whether we like it or not, rufu hatikwanisi kurujamba and hatikwanisi kurutisa. And that is important, right? And then point yandaenda kutaura kuti if you are in UK at the moment, if product ye diaries ndenyu, we want to make sure kuti munhu wese ari mudiaries abenefita ange ave member. Chazvakanakira ndezvekuti you can still be covered in 199 rand yako, but only kana body yapinda muZimbabwe. Tomboti washaikira ku UK and then the body is repatriated in Zimbabwe. It simply means the funeral services in Zimbabwe will be covered. Chatisingakwanise kuita pa 99 rand is also the repatriation from UK to Zimbabwe. But in the event that watora policy wafira mu UK, obviously body has to be handed over to any parlor in Zimbabwe who will do the funeral services. But chatisingakwanise kuita izvozvo is to do the repatriation. So even if you're in UK at the moment, you take this policy, you want to support diaries, you want to see this project growing, please do that. Apana chinombokutadzisai kuti ngemone policy iyoyo.
At the end of the day, life is unpredictable. You never know what happens after 5 years, after 10 years, after 2 years, after 3 years. You may decide to go to Zimbabwe for a holiday, so you're still going to be covered. And it saka for 99 rand yeti kutaura kuti takanegotiate wakati SIS MELLY wakati handidi zvima coffin zvemanga mukoma MOREBOYS tinodo zviri nani zvokuratidza kuti even vari kuZimbabwe zvakanzi pane mudhayari ashaika muSouth Africa, the community yemadiaries ari muZimbabwe, they will welcome the body, they will attend the funerals and etc. So hatingazounzi ma-standard coffin. So on the diaries package, you also going to, they are also client, you'll be entitled to receive a casket and so on. Yes. Yeah. Yes, that was a tough one. Ndichi negotiated now, but finally we made an agreement and it got chayo solid agreement and it was made pema lawyers kuti aiwa iso atidi zvikofini zvemanga kuma diaries. Todawo kuti vanenge vari kuZimbabwe vachi represent coffin richitambigwa ro umwe wedu ashaikirwa kana kuti ashaikirwa nemurume kuti ashaika vawane pachibudo casket. So finally it has been done. Saka vari kubvunza kuti coffin rakaita sei casket. I'm going to send you, post my pictures. Yes, we'll post my pictures muone. Right, pavana, let's talk of the kids. Pavana, pavantangira makore manga noshoka makore manga. Vana tinova cover up to the age of 21 years. Still, can I chiri numbu? Until 21 years. But vana kana vachiri continue ku study, vari kuenda kuchikoro ma full-time students, we cover them up to the age of 25. Saka, then the other important point here kuti mudiaries atora policy yake e99 rand over ashaika chichi chazoitika pa policy iyoyo makatarisa ma current policies ese for business ethics I won't be able to mention my companies, but my companies mazhinji ndiyo kuti the main member akubhadhara mari akashaika policy zvo hazvangovharana apasisina. But isusu tiri kutaura kuti kana iri diaries SIS MELLY vangu vari police holder vari kubhadhara mari then vobva vashaika, police inobva yangoita automatic paid up, which means vanhu vese vangu vari papolice they will remain on the policy until the last person ariport papa police ashaika. Saka police is not going to be cancelled automatically. Makacheka nema-current policies amuinawo izvozvi hatingatauri mazita. Munhu ari kubhadhara mari immediately vose zvavharana. Saka muri kupabata apa mapanzwisisa ndichikaregai ndinyatsokusanangurira ine voice ramajaira nekuti ana kuma MOREBOYS masoft touch isu tiri ma-rough rider, right? Tiri kuti isusu kana imi maitawa kana kuti iwewe madzudzuli handitika uri iwewe wanga uri main member uri kubhadhara uchibhadharira vamwe vanhu 7 ava kana kuti muri 8 makadaro ukanzi washaika iwewe, we don't cancel the policy because iwe main member wanga uchibhadhara washaika. No, iwe waenda wapedza rondo rwako vawakanga wakavha vaya still tinokontinue navo vanoramba varipo vakashaikawo, they will still come to us votaura kuti taita dambudziko kusvikira mese muri 8 mapera kudaro anditika. Saka ndo zvatiri kutaura tiite noti mapolicies akawanda sezvo tiri vanyuwaniwo tiri kuitawo paitawo tuma favor so tuma chichi so tuma twangodaro andimaona. Saka ndo zvino zvatati tikuudzei. Saka pavana kubva vana iri nhumbu inogona kukaviwa kusvikira mwana ave ne18 years, asi kana ari student anditika it goes up to 25 years wakugona kusvimiririra anditika then we will cancel you hausisipa. Then imwe important point ndeyekuti we've introduced a cashback bonus on the product because ndaona kuti vazhinji vanochema kune vanhu vane mapolisi atingatauredi mazita vaane ma10 years vachingobhadhara pana chavanokwanisa kuwana. Saka isusu tiri kutaura kuti policy yedu ine vachina takamboshanda navo kudhara ndozviziva ndozviziva ndozivawo because chigame chavo chavari kungoitawo ichocho. Saka policy ine cashback bonus. Cashback bonus yedu tinobhadhara immediately kana wasvika after 3 years you've been paying your premiums aunambojamba aunamboita sei, we are going to pay 5 premiums back pamari yawakacontributor and this money it will be paid direct into your bank account. Haisi yekuti tinozokavha uchabhadhara takukuskipisa kana iri mari yecashback bonus tinokupai iri mari yachona cash todeposita muaccount menyu. It's another way of
yekukutenda nekuappreciata kuti I have very good and loyal client. Nokuti zvinoitika kana munhu uchinge wafirwa kazhinji kachona vanhu vanoya kuzodya kana vadla vapedza voinda vokusiya usina kana send. Saka iwewe manje when you claim handitika kana kuti waitako maybe une imwe funeral service policy yaunayo yakukavhira all the funeral cashback wakuwana kubva kuGreat Hope handitika ndo mari anogona kusara uchidiyo uchizotangira kuti uite chii zvimwe. Saka vese vari kuti tikuya kuinbox right, no problem, you can come to my inbox handika monyoresa moendipa manhamba enyu, but musazondimhanyira kune call center. Can you please explain more about call center Cape Town? So now Cape Town takato acquire a place to finalize nema capitals kuti vangopedzisa kupolisha. So the call center in Cape Town is going to start operating from the 1st of April. Saka ndokumbira kuti mungova patient nesu maphones ese recordings zvese vari kuinstalla ichange yakuoperata from 1 April. Saka vese vakatumira phone numbers vari kuti toda kutojoina immediately. Ndongokumbira kuti mungova nepatience from 1st of April tinenge takukwanisa kukuregistai zvese zvinenge zvanaka pane pasina kana problem. And then the other call center in Johannesburg, we are also pushing it kuti itange kushanda musi wa 1 April kuti mukwanise kubatsirikana. Right. We have a question panapa seti answer ndafambisa ma-comments iri kuti is it possible kubhadhara once yearly kunesi vari ku-UK kubhadharira ma-families kumusha? Right. Saka tine imwe product yedu inonzi kumusha oro ekaya. Kumusha oro ekaya inenge ichikavha vanhu vese vari muZimbabwe. Specifically I know kuti tinana gogo, tinana sekuru, ana mbuya, ana tete. Chinhu chinorwadza ndechekuti kwakangoitika nhamo, iwe uri kudiaspora kutotanga kufonerwa kutonzi chaitika nhamo. Pane wandakambotaura naye akataura kuti there's a month yekuti vanhu 3 or 4 vakafa within the family aingocontributa mari. Saka isisi kutaura kuti the solution ndekumake sure kuti matora policy inonzi ekaya oro kumusha. Ekaya oro kumusha, it is specifically for the people who are in Zimbabwe. Saka kana uri tomboti ku South Africa unoziva kana kuti uri ku UK kumusha kune vanhu vakangosiyana nagogo ana sekuru and so on. The best thing that you could do is to make sure kuti mavatorera ma-policies ivava. Saka my advice kuma extended family, just make a payment yako kungoti mukoma MOREBOYS ndio ma-details evanhu vanotoda kutorera vari kuZimbabwe, ma-ID numbers avo kana achikwanisa ma-date of birth, imari for the whole year for 5 people or 4 people. Then ungoisa mari yako woziva kuti the next payment yawachazoita beginning of 2022 or you're gonna pay after 6 months. Those are not kukurudzira kazhinji izvozvo. But please don't forget about people who are in Zimbabwe, especially our parents. It's actually said kuti vabereki vedu vanoshaika vane mwana ari ku South Africa, vane mwana ari ku UK, wotozonzwa kunzi mwana ofonerwa nzi une mari iri pashaika zvonzi handina mari. Vanhu ungoenda kwaSubbook paitika nhamo hapana zvonzi hande paGrowth Point pongogadzirwa zvimapuranga zvemacoffin munhu akutovigwa imomo. Time yaunozoda kuzouya unotozoudzwa nzi handi wakataona mari isu takatoviga mai vako wozotanga kuchema and so on. So isisiri kuti your parents, they are very important. You need to appreciate kuti for what you are today vabereki vako vakamira handiti. So isusu kana une policy nesu tomboti uri ku UK mai vashaika hondudzwa kuti Mr. Munisi ndakatorera mai vangu policy vari kuZimbabwe saka vashaika. Isusu we have managed to partner with every corner in Zimbabwe. We are able to take board kwainenge iriko kutoisa Mpala, the nearest town. If you have got plans ekuziva kuzobata maoko, you can fly, because immediately isusu tinenge tane board takuita embalming, then we wait for your arrival, don't pay a barrier. Right. We have the next question. But Hanzi, what's your cancellation policy? I think it took somebody my questions. Hanzi, what's your cancellation policy? Okay. Like any insurance product, policy yakasa cancel yakasa badarwa for 3 months. Cancelewa for 3 months. But I want people to understand that it's not our chinangwa chedu chekuti ma policy are cancelled, because as a company, if you cancel the policy tarasikirwa nemari anditi. Saka in the event yekuti waita problem mabasa anopera, munhu anorasikirwa nebasa, munhu anorwarirwa payment inononga, please contact us wotaura customer service kuti mukoma munetsi ndine problem yandinayo handisi kukwanisa kubhadhara premium yangu after 2 months. We sit down and we are going to assess situation your clients
kuenderana nezvaunenge watitaurira. So we are not going to automatically cancel the police, but what is very important is communicate with us, tifonere, titaure, totsvaga kuti tobatsirana sei. Right. Pane ati anzizvo, how do I take yema parents angu kumusha? You still do the same. You come, you leave your phone numbers and with me or with Mkoma MOREBOYS. Then as he said earlier on, my call centers are kutenga cooperative mswa 1. It's not gonna be me or Mkoma MOREBOYS calling you back. But even vanenge vari ku call center, yeah, Great Hope, vachakufonera back. Ndosaka ndati kana mani pa my phone numbers enyu inini. You guys are just going to give me your phone numbers now, but maita patient kusvikira mswa 1. Pandichaenda over master enyu. Ivo vasitaka kufonera one by one muchijoina. Ivo vanokujoinisai call center ipapo ndopamunenge mchinyoresa chimuchiwapa information yamunoda. Hanzi kwa muno muBotswana. Yes, muBotswana the same thing as well. Antika you bring your phone number, the call center will call you back. Inongo kana uri mudiaries unongopinda pa diaries apa. Uri kuBotswana. Kana une uchida kwa imwe package siri yema diaries, it's up to you. Kana uchida kumusha the same. Hati ndishoka. Yeah, that's true. That's true. Right. So kana uri kuBotswana chandungo kumbira ndichokuti I'm designing different packages. So kana muri community yemaZimbabweans muri kuBotswana, please as soon as possible debate pa phone muti tiri vangani, we are 200, muri kuMozambique, muri kuZambia. To make this thing more affordable, I can also design a product specifically for you guys, but still get under diaries yokuti tikubatsirei nayo. I know I've received calls yemaZimbabweans ari kuMozambique, ari kuZambia, I think nekulesotho. So we want to make sure that even if muri kulesotho for now, the chinangwa chedu ndechokutinge tine offices by the end of the year kuBotswana, kuZambia, Mozambique, Lesotho and Swaziland. Saka ndio plan yatinayo. But for now tinokwanisa kukubatsirai. Then paita question nekuti anzizvo, do you pay money or you cover the funeral? Okay, that's a very important question. As I mentioned earlier, kuti azvina kushata kuti munhu ange ane mapolicies akawanda. It's actually more advisable. For example, wakaita policy yeGreat Hope yega, sometimes it won't be enough. Saka yo munhu unogona kunge une choice yako yekuti Mkoma MOREBOYS, I want to join Great Hope, but ndine policy already nenyaradzo. Azvina kushata. Panoshaika munhu, nyaradzo can do the whole funeral. Isu sinogona kuita cash payout. We'll pay the entire money kwa muri. Saka kana musingade kuti tite services pamwe muri mapostori, muri vamwe ma-religions, we understand that instead yekuti paitike service panoshaika munhu, tinongoita cash payout. And then Anzi, machuarini for somebody to get the services after munajoina nasi. The waiting period is 3 months. Or 3 months. Saka ndakupindura kana Tasha. Azviti kuti wajoina nasi next month tuyatokuvika. Aiwa, tinoti wombo bhadhara urutatu. Accident, you'll be covered immediately. Tanaka Mugabe kuBotswana ndizvo tiri kutaura. Botswana still same. As long as chete kuri mudiary. But Tanaka Mugabe uri ghost kaiwe. Right, but anyway, kana uchikori kuBotswana chita uri mudiaries same anditika phone number, you can come ku WhatsApp yangu and you give it to me kana kwa MOREBOYS muvapa 065 miraitisa imwe number yamunokwanisa kutumira phone numbers enyu anditika 065 941 8015 8015. Yes. Saka ndochinangwa chachinacho kuti tishande pamwe chete tibatsirane. SIS MELLY kune vanhu vakakufonera vari kuDurban, vaiti 2 brothers, they were shot. Yeah, I know. Makaona kuti every day we receive calls vanhu vakutsvaga kubatsira. Let's be honest, SIS MELLY pane time yataibatsira vanhu, chibatso funerals, it was free of charge. Vanhu vachuyawo, but I think it's high time yekuti vanhu vachiteka responsibility. Because takangoramba chingoti munhu afirwa Mkoma MOREBOYS webatsiraiwo hakuna kwachinoenda. Hanzi ndiri my comment is important. Where is the comment? Hanzi ko itai ma online forms are easier. Rufaro, yes. We are actually working on that. Yes. Yeah. So you can also go to the website. My application forms, we've managed to load to load some of the application forms. Makaenda pa website www.great. I'm not gonna use SIS MELLY. Okay.
Yeah, vakaenda pawebsite. Aiwa, ndozoisa kusakuningikiri page straight. Yes, they can also access my application forms. And can we pay once off payment? Yes, ndozvatiri hanzvadzi yangu MC Sebelebe kuti you can calculate kuti I want to pay for 2 years. Ndakatora yekumusha yevabereki ekaya andiwana I'm paying for 2 years. That's what we recommend. Wotoziva kuti wagara zvakochi watove vanhu vari kungokavhiwa wakatobhadhara udhara. And then emuzukuru wenyu anonzi Mufaro Lord uyu. Rufaro Lord. I have to mention her name. I know Rufaro Lord. I know that you are related to her. How did you know? I know. Akauya musukuru wangu akandifonera muswe Thursday achinditi kune munhu akashaika kuDurban. Saka vari kutsvagwa munhu anovabatsira. Saka I can confirm to you kuti pakamboitika a few discussions kusvika taagree. Rufaro, that board iri kubva kuDurban nemunhu akashaika ari kuendeswa kuHarare. Driver wangu izvozvo ari muDurban. We are going to take the body from Durban today. Ichasvika muJohannesburg yorara nhasi, then mangwana it will proceed to Zimbabwe. Right. Pacha student panapa iri kunze kwenyika ndiyanga chiti my question is important. It's indeed it's important. And can you please help the students abroad? Studying abroad kuti vaitewo mapolicy because we are having problems ekuti munhu akafa the schools are not helping out sending the bodies home in the end toviga vanhu kuno so tokumbirawo mapolicy edu sevana vechikoro please this is very important. Anonzani Rudairo. Thank you very much. I'm going to tell a product specifically for my students. I can guarantee you that by end of tomorrow we'll come back to you. Yes, on that. I think it's very companies vanawo my policies specifically for my students. Yeah, please follow me on that. Also come to my inbox. I'm going to design that product tonight. Then I will send it to the actual for recommendation. Then after I will send it to my underwriters. But we're definitely going to consider that. All right. Hansi, I've got a family in Zambia. Can I get a policy for them? Yes, you can. Yes, you can. Yeah, yes. Sakakana uri mu SADC region anditika. You are in Zambia, you are in Botswana, you are in Namibia or my countries iwaya. You can still benefit on the diaries. What was that? Yeah, Saka, you can also benefit mu diary papa police iyoyo. Yekuti unongo even wafira ku Zambia when you are based there, it's we are still able to repatriate. Okay. We'll cover all my costs from Zambia, shika body shika Zimbabwe take the full burial. Yes. Hansi na Rufaro Lord kuzimu mune branch here is yet. Yes, I'll give the information at the branch Chanyora page but iripo mna Kagui Street. But in terms of my repatriations, kuti muna afira ku Blawayo, afira ku nedzimwe nzvimbo, we are covering the entire country. But for admin purposes, so far branch rinogwa mu Harare izvozvo. But we are going to expand as my numbers bacha increase or my repatriations, tinenge tichivhurawo more branches in Harare. Gilta number dzangu ukaenda pa page unodziwana, but sezvinei kana uine pen ipapo nyora 064 895 4837 oro kungotora number dzandakapina idzo wonoisa phone number yako ipapo, they will still call you back anditika they will still call you back. Unongotaura kuti nini ndikuda imimi pamunoenda gone reference yekuti ndikuda diaries package vanobva waziva kuti wabva kunoko. Whether you go to MOREBOYS, you go to that number iri pinned up, you come to me, it's still the same. And Hansi, mina I want a kaya package for 4 adults. Is that possible? Yes, it's possible. Yes, Cynthia, it's possible. Yeah, and the point yananda kutaura SIS MELLY ndekuti we try our best kuti funeral yes yatinoita tite life coverage. Yes. So that vanhu muono ma services atinopa. And I think mamboona also for kudreshowa tinobvisa board munoona tichita board viewing tinoita live. Board ichisvika paboard tinoita live. Board munhu achisiya afushirwa tinoita palive. Zvinotibatsiro kuti muono maservices because you also have to be very careful kuti mazano makambani anongomuka achingoti taakuita zvemapolisi and vazhinji munogona makajoiniswa mapolisi hamutombozivi kuti vanhu vanowanikwa kupi and chichi chaitika and so on. Saka isusu background yedu ndeyekuti we have worked very hard to make sure kuti munono maservices edu and I can tell you that we are going to grow tichisenzana naSIS MELLY
because obviously munhu akavigwa SIS MELLY amukazodi kuona pane zvinhu zvenzara-nzara kana anosotsoka kwamuri amutodi nemunhu ane imba yakakura kudai mosonzwa kuti aiwa kutaura chokwadi. So we need to make sure kuti maservices edu ta-improve and so I would tell you kuti muchaona mafunerals atishaita the next few days there will be a lot of improvements. Pane anonzi my day ighost akasi, let me answer her. Hanzi kana muchiti mudiaries, what is the criteria? Is it everyone who follows SIS MELLY? Not who follows SIS MELLY actually. If you are only a member of the diary family, so say you diary family, then no one a premium ye diary. And saka basically kana uri family kana uri member yepano pa diaries ndopa uno qualify. Kana usiri member uri iwe maybe kuda uri ghost uri kumewo ri anti-mail tine ma package ako atinawo aya edu e diaries yaiwa ya ukwani andika tine enyu amunoindawo muri free kudiwo kujoinawo asine ina mail kuti mozoti ndomuvenga mende zvitora na mail uya zvikazodai aiwa tine enyu akanangana nembaudze zveavo avanokwanisa ku. But it's not also too late for you guys to come and join the diaries. SIS MELLY is always welcome. Wese ada magosti ese kutswada magosti ese no ngauye magosti achona because tese tichawirwa nedambudziko. Yeah, no diaries takaitiza in another way ine ma-benefits akawanda but tine mamwe ma-packages ekuti someone anogona kudai. And then the other important point ndeyekuti SIS MELLY tichange tichirecruita ma-agents the entire country. Dandichasvikapo papo basa because vanga vakumbira tikuda basa saka inini ndiri kuda kuti tizoitawo favor pakuti padiaries apa pama-call center pama-agents apa ngazvitangewo kuti diary kwedu tokumbirawo CEO specific number vanhu avawane mabasa vabve pano padiaries mozotorawo henyu vabve kune mamwe kutoti toda kusapota munhu wese anditi asiwo tinodawo madiaries ayaita kuti Great Hope ivepo ndo vakaita kuti ikwanise kumira nhasi kudai so I think the first preference and chance should be given to them kuti mabasa abude pavari apa and pakuzovheta ndizopindira hangu ma-applications anonge it was normal. Yes. No, but we can also still try to assist. SIS MELLY imimi munoziva ma-situations evamwe vanhu vari pama-situations asingaiti vamunoziva. I think it's very important kuti tivapowo ma-preference in terms of employment. Inini hangu handisi kuti know ma-structures enyu ma-committees enyu and so on. You guys, you can always come ne-criteria kuti mukoma MOREBOYS tikumbira kuti so far toda kupewa vanhu vakati inini I will understand that. Yes. Saka in terms of employment sure kana iri diaries I would prefer kuti bhuku renyu ma-clients e-diaries asashareholder don't worry zvozvo kundoya managwe nema-diaries pachawo handina problem nazvo. No problem. Saka panzi pane mubvunzo hanzi anonzi ma-diary members ndivapi naKerina for example you are a diary member uyonai aiwa haikona tingamuti chii Kerinawo wakatama mutoona kuti itop fan kai anotori nebheji rekuti itop fan repano saka iwe ndiwe diary family member yacho iwe Kerina ndiwe umwe wacho iwe utori family yedu pano tinotokuziva chero tikasangana nematisotoza kuti uyu ndewe munhu mumwe wedushu andoona utori nebheji rako rakanzi top fan zvinoreva kuti utori member yepano andoona so guys chamuno understand ndechekudai so munofunga kuti do you know kuti most of them I know you ndinokuzivai asina mbotaura nemi but most of you guys ndinotokuzivai pandeta malive pa MOREBOYS remember ndakadaiso pama comments so zitakwara rikaramba uchiriona kuri pama comments uchiriona zvandakuza sezva Kerina ndotomuziya anmona utoramba chungona munhu wana chikomenda toziva kuti pana Kerina pana ningi chero ukazoriona zita iro ndoziva kuti uyu munhu ndomuziva ndomuziva kuti ayazisushi anmona vana madliwe ZW vanhu kuti handitomboudzwi ndotozviziva pautonzanzi mangwana chitaura kuti deidzai vana ningi avapo ndinenge ndichitovaziva vamwe nemusoro because ndogara ndichikuonai vana mesi hauna nidhe kutombobvunza mesi pike ndogara ndotokunyatsokuziva kuti uri munhu wepano vana man'wi vesoka muri vanhu vepano anditika saka ndotonyatsa kutokuzivai zvakanaka stereki musambonetseka nei ndotonyatsa kuziva ndosamisidzana dzimwe nguva chiti ndikakuona kumastreet uko chindituka ndonyarara kana waya pano ndakuona mukomeni ndoti iwe ningi wakanditukirei ndinenge ndakuona because ndinenge ndichikuziva saka I know you guys musambozvinyepera henyu I know you ndonichikuonai papapateta malife paimchikomenta poshia mara umwayera ndinonyatsa kuziva nezoti atineiwapa yesterday I was with you tatinewe palive apa posha I know you very well because ndakatombokufananidza neumwe munhu
wandaifungidzira but unfortunately it was not you. I know you very well. If I'm not mistaken, I things like that. Ndokuzivai. Yeah. Saka tikuzama kutaura kuti madiaries kana uripo padiary so we are part of the family. Usatombonetsa kana kubvunza uritowa pano uri mudiaries anditi it doesn't mean kuti chiyasoba tatoscreena kuti yotoda kuona kana uri mudiaries sisimela unokuziva tinokuziva uri pano uritowa mudiary izvozvi saka policy ndeyenyu mese. Pana abvunza nyaya yemashares. Nyaya yemashares we are going to evaluate tokudza kuti zvakamira sei, but I can guarantee you kuti tine mashares tichatengesa. Let's be honest, hapana asingazive kuti how funeral business works, policies anofamba sei and so on. This is a good business and ne potential yekukura and so on. Handidi ngoti nina sisimeli tigokura moti vakatanga policy tichiona tichiva supporta hatinambo benefita no. Yes, we are going to give you the preference kuti guys ndo patasvika ndo ma-financial settlements aya vada kuinvesta. We really need money at the end of the day. We need to be so far makatarisa kufuneral business kwangu gogo. Ma-fridges, we are renting, we don't have our own. We want to make sure to open our branches the entire country of South Africa. Ndakadetswa ku Mozambique, ndakadetswa ku Zambia, but we need more capital. So definitely we're going to release the shares very soon. Hanzi natendai mukanda kugoko kunonetsa nzira aiwa tendai tine ma-taxi, tine ma-quantum, tine ma-quantum, tine ma-4x4 atinawo ekuti anotoenda kugoko ikoko kunonza kusvikiki ikoko kana uchingori up to date chete police yako ichingori up to date tinonopinda mumakata imomo vakomana vedu vanonosvika ikoko tinadzo mota tikuda kuti izvozvi muchakadai tiri broke mukoma mobhesa dzo tiri broke tiri busy kuda kuenda kumabhengi kunzama tipwe dzimwe mota tiwedzere mota pane dzimwe dzatichaisa papage pangu I think mangwana dzinenge dzabrandwa. We actually bought new cars now makombi atovapo muchaona anenge akabrandwa nguva diki diki muchange makutoaona. Saka tatitori busy zvipapa tona tatogara munodai tambopinda kumabhengi nakumaMOREBOYS tizama kuti tiwedzere mota idzi dziwande so that dzinopinda kwese kwamunoda kuti mupinde ikokoko. Hanzi naLiz Makore, trust me Liz Makore, you on that one. When we definitely want some more shareholders, I'll definitely contact you because I know kuti yes you are very Marino because we want to grow guys. Yes. And I'll tell you kuti we've tried SIS MELLY to build the name. Pamewona tichita mafuneral tichitakura zvituna tichita sei paitika paikanganisika SIS MELLY totifonera totibhondora totikochicha akuitika mukoma MOREBOYS. But zvakatibatsira tisati tauya nepolice were to build our name for you guys to know exactly kuti zveshuwa munhu ndakazofira mudiaspora ndinendiswere kuZimbabwe makazvionera mega hapana anokwanisa kudhauta kuti chichi you've seen it. Anomaona saka tinotomboti it's just that minge musingazivi guys pakatoitika dambudziko rekuti paita maclients ari kutocomplaina kumaMOREBOYS anotoniziva notondizeza dzimwe ngokaona foni dzangu vanodziignora zati fire yauya tinenge takuita zvebasa ka pakasviba zita ravo pasviba zita rangu muzvizive izvo guys pakangonzi mukomaMOREBOYS itsotsi kudii neni because tiri kufamba tose saka customer vazhinji vakangweka SIS MELLY mukomaMOREBOYS akadai ndotonoka foni chero dziri nguva mukomaMOREBOYS handidi kusvibiswa zvakufamba safe kuti what is really going on handimaona saka ndinotogara ndichitombonetsana navo but vozonditsanangura kuti aiwa pane zvakadai zvaitika zvazodai but tapagadzisa zvadai ndotoita trace yekufollowa bhodhi iyoyo yanetsa iyo kusvika ndanoona kuti zvechokwadi yasvika pari kusvika is that zvinhu zvatisingatauri hedu panapa zvinhu zvatinenge tisingatauri zvedu panapa tizvianaunse panapa because hazvina basa right. Iri kupi while SIS MELLY is looking for a question and chinangwa chedu hatisangoti vanhu vangova nemafuneral policies. As time goes on we are going to introduce my life insurance very soon tichange tichikudzai. We are also trying to negotiate nerimwe bank in South Africa rekuti vanhu vane mapassport vakwanise kuopena mabank accounts. I know kuti kune mabank akaita sangana AMB mukuru but still ane ma-challenges. Saka I'm negotiating nemabank kuti no munhu yane proof of residence, munhu yane Zimbabwean passport ichingoita kuti akwanise kuvhura bank account. So maplans atinawo vamwe they are talking about my investments, my educational policies evana, my retirement annuity and etc. I'm also busy talking to the underwriters. And SIS MELLY, I shouldn't forget to thank you diaspora insurance. Diaspora insurance vari ku UK munoinzwisisa kuti company yakamira sei.
ndivo vanenge vari ma-underwriters eproduct yedu. So thank you very much Diaspora Insurance. We thank you very much. Vandai advertiser nesuro vandai advertiser masiva apera bye. Yes. Right. Pane Priscilla andina kuona comment yako inyore zvakare. Nyora zvakare comment yako. Ari kuwanda ma-comments akari kuita ichindijamba. Ichatione. Ita uchinyora. Hanzi kuBotswana mane branch. Not yet, but you can still join kuno uri koko kuBotswana. Yes. O join kuno kuiwewe. You just have to you give us your details. Kana uda kubhadhara EFT, uda kubhadhara anyway, you do it. Then you are no also kuti wa covered. So I actually encourage vanhu vari kunyika dzakatisangana Botswana, Zambia izvozvi kuti zviri nani kuti ungobhadhara kana police premium yako ye6 months ugare ubhadhare kana ye1 year, then uchisobhadhara again next year. Zvinokubatsira unoziva kuti this area I'm covered. Hanzi ko ndikabhadhara for at least 5 years of during the time ndisina kuclaima munopa a percentage back here. Yes, 5 premiums back. Cashback bonus yet after every 3 years. Kana usati wabhadhara any usati wamboclaima, you get for your 5 premiums back. So cashback bonus yako wakakwanisa 3 years uchibhadhara policy yako chakupa 5 premiums dzako dzawakabhadhara back, and we pay them once or tinongodeposita mari yako account. But mukoma MOREBOYS kana ndichida papa madiaries apa ndisingadi 99 ndichida imwe pamusoro soro kuti ndora coffee remavai cheko chairo sena mukoma MOREBOYS ndoda zvino ndisina mapinda mama mazvonera sinirwa ndazi aiwa atinga senzese mapuranga mama ndoda zvino saka ndinda kuzvipanofamba sei apa ndinchida kuti ndivavainda zvokuti tinozosenda yes. Ndoda zvepamusoro isiri 99 rand. Yes, tine imwe 200 rand. Tine 200 rand ine zvakawanda ndozvekuti panhamo penyu maybe muri kudiwa magenerator anga aripo, munodiwa mawater bowls anenge aripo, panozoitiko video filming inenge iripo, panenge pane matents, machairs, maumbrellas, obvious tine mapackages akadaro futi. Yes. Saka tine iyo yamuri kutaura iyo SIS MELLY iyoyo inenge ine counseling futi yekuti kana muchida kuzoendeswa for counseling after that munokwanisa kubatsirwa nayo. Okay. Package yo iripo. Mubvunzo energy makers uri kubvunza wapindurwa kudhara, wabvunzwa tikapindura kudhara kuti kana uine imwe funeral policy yawo inenge unayo is still okay. Handifina kana wazodecide iwewe paita nhamo kuti funeral policy yawo dati ikuvige iyo, and kwatiri sisu you get your cash back. And you get a cash back from us. Tazvitaura kana wada kuti isusu maybe tokuviga tovigwa nesu anditika ndisingaziti mamwe policy yanozokupawo ere cash back. Zvabvunzwa kudhara. Yes, and then remember kuti nhamo chaiyo inotangira munhu avigwa. Vanhu vakuenda mukoma MOREBOYS vatakura kofini, munhu afushirwa after nhamo munhu achingovigwa, munhu akuenda kwake ndopanotanga nhamo yese manje ipapo. Saka situtaura kuti kana iwe wagara une policy maybe yemwe company hazvina kushata, isusu tinoita cash pay out. That money yatichakubhadhara it's still going to help the family. So you don't have to rely with 1 or 2 policies, at least 3 policies zviri nani. At the end of the day mari haina kushata, mari inongouya inongobatsira mhuri. Zvakawanda zvinotozodikanwa kubhadhara after the funeral. Yeah. Right. Hanzi can I join people in number? Yes, Judita zvitaura kudhara mozodzokorodza live moona. Mozodzokorodza live moona. Caroline Dube mozodzokorodza futi live Dube. Munyatsonzwisa zvabvunzwa tikatopindura kudhara tingatoswera tiri pano pane vanoda kuzopinda nelive dzavo. Saka if you have any more questions to ask us and guys, you can still come and in fact all the zvamuda kubvunza izvi ndichaisa page apa anditika ndichaisa page kuti zvinofamba sei ndokutsanangurai in writing, then moita breakdown muchiverenga mega antika muchiverenga mega pamusina kunzwisa you can come to me and ask, then tokuudza kana kuti ndokupa nhamba dzamukoma MOREBOYS vokutsanangurira zvauda kuziva. Asi mukoma MOREBOYS vachadzoka zvakare vari vega nelive yavo vachikutsanangurirai zvakare, because apa vakawanda vari kuti tiri kumabasa anditika ndosaka tanga tiri kuma 500, but vakaita live yavo sometimes kuri kuma 7-8 aiwa panenge pane vanhu vakawanda kuti soko rirambe richifamba. So mukoma MOREBOYS, this is now just as much as I'm going to do it on my part. I also need you kuti panenge pakashama pasina munhu pindai, because takuenda musi wa1 wacho April padhuze, so that we can at least have a number yevanhu varikuda kunyoresa at least plus or minus 300 by musi wa1. Saka another point yandotaura ndekuti tapedza live iyi wese ari kuwana live iyi, please talk to your brothers, talk to your sisters, talk to your friends. Life is unpredictable. Vazhinji vanhu vamunoona vaya vandenge ndichiendesa kuZimbabwe every time pai, you see me tomorrow tingichita malive emabhodhis esata collector evanhu vafa weekend ine vanhu vakangoita sesu yekuti pamwe pachona unozongonzwa vanhu vachiti akambotaura nezvepolice. Talk to your brothers, talk to your sisters, talk to your husband.
talk to your friends, people from church. Kuti gona at the days ekungoti vanhu vangoramba vachingonzi itai kanzati vaudze kuti hama yangu sisi vangu musukuru une policy here. I believe that this policy is going to help many Zimbabweans. Yeah. Right. And so the other thing, guys, don't mind me and Nishara Papa and then Chimbo Joker on the Chungo and Chingo Seka Shango. And it becomes very good. We need another life. Yes, but lives Achawia, Achatoya in the Chateau make a shot each and every life that I do starting from tomorrow. Jatanga Nesh funeral, Nesh funeral. Policy because I want to pick up Nina Wango Liosa Waters. Itai policy because the Mucharoya wana Muchembere so Kova Kuroya and the very kufa and the very kufa Varkuda Kuraya Vakawanda. I think I got Vadaura Vakawanda. Liosa. Maybe but come on guys, don't mind Mr. and Chitaura and number young Yokaremina Yashamarta Unza Kungirikiri. We are now WhatsApp because the life up so this scroll left my life, you know. So even my ghost Muripanapa guys, it's never too late as well. That we become one people, we become one person, and we share. At this let's be friends, no. But Rufu Chavinga Munwese and Rufu Arusarudze Kutiwo and Tiwani, cannot Tiwo, Kaita Seka, not Tiwo and Tiwani, Rufu knowing Munwese. You can still join. And what join us, Chakoso, and Tuka Wapeza Kujoina, and Katos and Tuka Koma boys who are joining us, and that's not the great drum ring for the Stuna. I have a drum. And you have a very Stuna, she may trust and deeper tattoo. I understood. Undertaker. So those are guys just join and take a quick move safe kuchunyira na kuti nochunyira tichiona na kudai asikana tazopfura pasi moyo wangu unotorwadza chero ndikanzwa kuti munangari behind that goes not ningi ashaika apana padombo celebrate never musakanga kuti tichazeta an official launch ye product Sisi MELLY antimuneta zve event yes Sisi MELLY vachangondidza kuti mukoma MOREBOYS ndo zvinodikanwa then chakudaidza vari muJohannesburg Pretoria Jamie kupi Moya Musangana, then yes. That would be great. Sisi MELLY, we need to plan the date as soon as possible. No problem, Koma MOREBOYS. Yeah, no product problem. Launch. Shaita live and Jine company, I have a company, Koma MOREBOYS, that's not under the story. I have a company coming from Zim. Yes. Yaka requesta kusangana neni. So I don't know kuti kusangana neni rini kujobek. Okay. So the guy means we my dates about Takamira say, can I eat Saturday weekend? Then we can plan it as fast as possible. Then no people can come. Moya or talk to my drinks and eating. Another thing Sisi MELLY. The first 200 people, Macha join us sure. Yes, police yako to proof of payment. You are going to receive a t-shirt. Yes, Yekuti ucha posta papa group Sisi MELLY. Sisi MELLY acha kuposta uchitara kuti that one member. Saka van 200 vekutanga iwawo mutona. Ma t-shirts nema cape. Pane ma t-shirts nema cape. Mazambia. Anchaziva zvimwe zvachona. Saka first 200 vanojoina vanenge vachinyaso joina chako zvototi watobhadhara mari yako. Uchitumira proof. Even if you are in UK, you are in America, you are joining for people who are in Zimbabwe. Unotitumira size. Then we're definitely going to send you a t-shirt with DHL within 3 to 4 working days in Yashika. Yes. Right. So I don't know kuti tichine imwe question answer I'm number 1 na neni Judy. Yes, ngatipinde but inini you know funny zvana ndichikudza izvo kuti saka ma policies yatata kabhadha kuti uchabuda achaiti mari yakauipuwa kuna kishipito. Aiwa ngawasa cancel. Akuti achato kanzuri. Totongora obhera mberi isusu obvious katati kutongokwana tose zveuku. Yeah, Sisi MELLY. Certificate renyu mama timurutotanga ndichari designer tori poster pa group yes so that I lead by example saka ndichaita inini ma certificate rangu I think by next week ringerapo by next week ringerapo then move ma 24 dira then ndotorisenda but guys moko vari mujobek mogara magadzirira launch iri kuya tobva tatangira ipapo vese vada kuita mafield consultants I know kuti kune vamwe vanhu kuti pamunoshanda pane mazimbabweans akawanda yamanager unoziva vanhu vakawanda vekuzimbabwe kuchechi mafriends mucomplex menyu please come to us we can train you kuti uve sales consultant I believe kuti mari yaunenge uchiwana unowana mari ye-airtime unowana mari yedata unowana mari yetransport yekuenda kubasa so please this product iri easy kutengesa and so on so vese vada kuita ma-part time vada kuita ma-full time sales consultant ndibatei and we are so far we're operating in Johannesburg and Cape Town for my call centers but by end of July
We're going to open another call center office in Durban, and then we are going to move to Polokwane. We want to make sure by December, every town in South Africa, you can also go to the office, which batsirwa and in a call center. Right. Hanzi izvo ndidairewo kakandatikana ndakasiya chitupa kumusha but ndine picture yechitupa matitoza kwatori pa picture iro. No, it's fine. It's okay. Yes. Seshandisa chitupa chachi photocopy chaona chocho ndo chatinenge tichida. Yes. I would make this I would like this for my parents. Okay, but came later. I do not have all the info. Alright, Maiva Zimba unozoteerera wozonzwa mama Patricia Zakare. You really need to go back, Mama Patricia Douglas. Mutere this life. I know mune boys you never know when you are muno SA. I know. Saka imusodzoka muteerera life. This is great kuti vadi vane vachipinda pinda pa radio sandataura kuti rufu haruna member rufu harudzirwe aririzebhera kuti ndakuuya anditika saka zvotanga sei hanzi kana ndiri kuisland. Yes, uri kuisland you can pay for iwewe kana uchida wazotransportwa kuna uine imwe funeral service inotransporta body yako repatriate body yako from island, then isusu we cover your funeral in Zimbabwe because we can't repatriate kunyepera tinoda kuti tinogona kurepatriate so tinetsa international product. Yangomira kuti manumbers edu asimuke. Manumbers edu akangosimuka, underwriters they are willing kutotanga kucover vanhu vari kunze kwenyika. Saka even if after maybe 6 months I'll go back kuma underwriters ndawaratidza kuti these are the numbers that tinadzo. Taudo kuti muti cover repatriation from UK to Zimbabwe. Then we'll come back and Felicia azvinako kuti unoona ani kuPolokwane unongouya kwatiri isusu azvina need kuti unoona ani kuPolokwane, you just come to us ne number dzako chete, then call center will call you back. And ma call center edu anotanga kushanda musi wa1 ndopo vanenge vakufonera ipapo anditika then vachida information yavanenge vachida then iwo vapa that information betse zuva rekuzvarwa kwako mwedzi wacho gore racho anditika zita rako nesurname kana uine chitupa photocopy of that zvinoshanda anditika chete. Pane abvunza point yekuti vari kuZimbabwe, right? Tombotiwo uri mugari wemuZimbabwe, you based in Zimbabwe, uda kutora policy iyi. We are already based in Zimbabwe. Just give us few weeks. We are going to be covered also. Even if we consult the policy, we are also busy with paperwork in Zimbabwe. But you still can register with us for the parents and so on. Yeah. Hands in the kafa, mati policy continues. Are they going to continue paying for themselves? All right. Saka, it is very important kuti pauno tora funeral policy. Unoshare my documents ako with my family members. Nokona kupa policy with document photocopy kuna sisi, kuna budi, kuna tete, kuna auntie. Anditi. So that vanhu vazoziva. Saka structure to wakashaika kana watora diaries policy inoita paid up. Vanhu iva vanoramba vari pa policy but hauna mari hapana mari yachibhadhara. Tina sisi vedu saramba dhiwe muberezi vari kutry kuexplaina chaizvo mucomment section but vanhu kungoti hamusinyatsonzwisisa. Thank you sisi saramba dhiwe berezi, thank you very much my sister, God bless you. Ani maona saka guys, if there is no any other question kuba MOREBOYS vane body dzavari kuda kupita pick up muno vobva vaita go back to Joburg today. Anditika. So guys, as I send them a message kuningi WhatsApp kwenyu ne vamwe hamusi kuresponda. Vacha kuresponda, yes, you can see kuti right now he is on live. Anditika. Hanzi na zuva muri sei vanhu vangu. Moro zuva havane. Uri sei hako naiwe zuva hapana. Esi Amanda uri sei. Right. So Amanda will talk to you kuseri chataura newe. I think you know. So don't worry. The second asoseka kaningirikiri manage which screenshot chatasenderwa so ndakapfeka zvima headband zviri mana Mr Price jemusoro zvikanzisimena ntedzera zuva ndiyanga kapfeka headband ichi ndamuzati ndaseka ndikati saka headband chinogadzirirwa zuva oga Mr Price kana muuyu ndinotozvipiwa nazuva wacho zvimwe zvacho ndinotopiwa nazuva. We are going to work with Zuva and she volunteered us also to assist us on the marketing. Muchasokunzwa futi kuZuva Nation, we are going to develop a product. Yes, munina wangu, so I work with her. There's no way I can work ne vamwe vanhu ndine a cousin sister ari mudhuze anoitawo zvokutaurisa nekuita zvaanoita izvi Zuva aripo padhuze, then that would be evil, pure evilness. So as my cousin sister
we will work with ye tichashanda naye achamirira ane branch rake ane zvaachaitawo department rake rachamirirawo akataura kuti iye ane marketing strategy yake ane mafunds ake and ada ku make sure kuti page rake vanhu vekuziva nation vave ne product yavo saka we are also chamugadzirira project yake yezuva nation Zuva Nation product yake exactly yanenge achitengesa kuzuva nation criteria yevanhu vake vaanoziva kuti vachashanda nawo so we are going to work with her yes animaona so guys pane vamwe here vachine mubvunzo. Do we have other people vachine mubvunzo guys? Tiende hedu kana musisina tipedzise hedu kuti tifambe hedu kana pasina saka I think takwanisa sisimeli kukava mpunzo yese. So now, uchibuda munomu, phone your brothers, phone your sisters, your cousins, share this life, tell them kuti kune new product ine ma benefits. And takaiona ya mkoma MOREBOYS, vanu takura shituna tichona, vanu wachibigwa tichizona, tine evidence kuti chaizo vanu batsira. Andimazvona right ndosaka muchiona tichita hanzi tine live here nhasi manje ndikabuda inini live iri kubva yapinda ndosaka muchiona anytime mukoma MOREBOYS pavanenge vangobata bhodhi yavo vakutransporta vanoita live so that because we believe in transparent tikuita kuvhara miromo iya yamunoziva inombotaurika iye kunzi hamuna munhu mukofini hamuna munhu kunyepa vanhu vari kudya mari dzevanhu vazodai ndosaka muchiona ini chero mari dzepadharisani chabati ndakati yesvo zvondokanganisigwa zita rega nditsvake timu rinoita izvozvo animaona because munhu tinoda kutaurisa kwatisina kuswera andimoona so sometimes kuti ungotadza vanhu kuti no man I survive nedzangu mari idzodzo 2 cents rega ndiite zvinhu structure iri bow tione kuti vanoti kudii handiti mazviona so anyway ndozvatatina zvona sanza I just joined. Can you please brief me up? Candice, I'm not deleting the live. Yareba live, I'm not deleting the live. You can go back and listen to the whole live and tika over watanga kuti itangire ipapo. Yes hanzi kana tine burial zvinoitwa tinoita ma burial services tinoita mimba yemakara tinoita unongotidedza chite become and bury munhu wako saka even ma associations ma burial society aminawo we can also tailor a product for you kana tomboti muri community yemadzimai ega muri varume maZimbabwe makaita sei I can tailor a product specifically for imimi nokubatsirai yes right so guys parishino sisimeli ma premiums achiri akatidzikira yakachipa ukajoina kwa zvakakunakira yes zvakanaka but obvious as time goes on the premiums because pane imwe yatataura nanga chimbobhadhira ma 199 yakajamba kusvika ku 300 tiko zvino 290 something just like that just like that vanhu vakarivara kungojamba kudai ende ukangobhadhara ukasasa mungobhadhara hakuna zvekunegotiata yatokanzela saka you see how it works zvimwe zvachona ngavapewo vanhu at least grace period kuti kubva mwedzi wakati tichakwidza kwete ngofuma vakangoti message tatokwidza mari yamu 300 munhu unenge wakaseva muaccount wakasiya ka 200 chiti ndoke kavo andiona yakutoshota yakutolapsa watodligwa mari yemakore 6 years dzaungochibhadhara watonyura wasotsoka wakunzi chitanga again anditi wazviona saka guys moswera zvakanaka morora zvakanaka kumativa renyika handitika mwari wakuitire zvakanaka. Any question just come to my inbox, number dziripo, go to that inbox handika unosiya number yako. We don't need a lot right now, just go and leave your number and your name and unosiya number yako phone number yako, then the call center people will call you back. Also pawachakufonera call center wa register takupromisa kuti vachatanga muchaona ma t-shirts nemazambia nemakepesi. Yes, but pane imwe competition also that is going to be running kuti for you to qualify unofana ku revise certain number of people. Iwo vanhu vakajoin now unongochi increase my chances. Tapedza sisimele anditika so guys mazvita henyu moswera zvakanaka anditika mwari wakuitire zvakanaka. God bless you. Tobatsana zvakare muchikamu tinotevera kune live iri kuya soon after now. Don't go anywhere. Varuda tandarai zvenyu namama Evangelist Deborah vanodzidzisa. Mama Evangelist Deborah, she teaches a lot. She's a blessing to us, to many of us. Mama Deborah vanodzidzisa kwete zvokunyepa. Saka handei kwavari tinoteererawo live yavo, tinovasupportawo. I love you my diaries. All the ghost account as well. We love you anditika. Take care of yourselves. Mwari wakuite zvakanaka. Joinai my funeral. Police. Kodoidei murisa vanhu. Okay, Doi is greeting you. Anjoda Zambia zvangu. Okay, Anna, kana wangonyoresa wabhadhara mari, then unobva watongopiwa watipa proof of payment, unobva watongowana uchi Zambia yako iyoyo yauri kuda iyoyo handitika. Saka guys, makatikoshera.
Thank you Rufaro Lord, makatikoshera, munotigonera, garirai kure nemoto kuti musatsve. Mwari vakuitirei zvakanaka. Bless you guys. Bye bye.